Wow. Msana wangu kurwadza. Aiwe. Chini. Sana kani. Asi watu wakanyanyisa msoro kwa mzuri. Wadi usapido kwa kabisa. Manje hazumude ne kwanza mwana. Samari. Mbona kabana madipia amita. Wakumana. Iwewe. Chua nina zinzwa zukuzu ngayimana n'amaboko. Unazindwa. Chotani. Amina kandi Zimbabwe wacho munotaura. Hai makani. Tokati mmoja. Mondo ndo kuziba. Kule kwa kani pa kujua. Benga maji. Chua pesa kule ndo mare. Aiwa kuti mondo ndo kuziba. Kana vakaripirwa mangoromera umusha kwavo. Kana vakaripirwa avo nekipindire mbobo. Ati zvinofana ndo wakanipa kuti. Aiwa kana aiwa ngatitsvagei nezita. Akatozosvika pauzvarwa mwana wacho asina zita. Saka tomtini. Shadi. Aiwa kana ashadi. Aiwa tarabarite shadi. Tarabarine mabasa. Andira sekuru wako kutarira vairo yava. Iwe chinotaurwa. Ndoda kuti mwana acho ndodzere. Aiwa ini nhasi ndinyazodzwa musana ina. Tomuti chiore tingatimuti ayo mwana ingatimuti Caston. Zita sekuru wangu. Nezvikuba kwenye. Aiwa sekuru wangu akamugorosa vaiva vaitira. Atiwira. Ngatimutumizei kuti ngatimutunzei zita sekuru wangu. Aneti. Iwe unonzani? Ndoita zi. Ndatunonzani. Zita wangu urize. It's not tikatora first mwana anozwa kudziya kwehoko mwana vakomana ka hakuswa kuyembera tomti MC aiwa rega unondopiwa mwana namwati hauna plani yemazita usaungati mwana MC waza zvinomirire Michelle Shadrack sina nginobuda Shadi mamukira hapo sweet Shadi kana mazana mati lollipop mwana mnete ya mwana wako otanga mambo manya apa kan kasih lihat asik lollipop mana mutumidza kuti John wewe ndio mbele aiwa kandina sekuru wangu anonzi John anditumisha mazita kana aona pale kuti John ayo ndakaona John zaimidza kubhawa unaona John ayo iwa kubhawa kuti sekuru wangu anonzi John havani ndike wa uchawaziye sekuru wangu kwamgorosa aiwa vamwe doro vaya manje vanoma iwo vaitora ndakanzwa vakarohwa nemubva robhodhi nambuya achavasarira uchawaziva vachinzi wanyurura poti yangu asvika auya akadhakwa paakaenda akanomwa doro rwamuchini kunzwa akauya akadhakwa akanyurura poti yamani vaibika mazondo emombe vangu atoraiva mira kana iyo iwe uri kumweta ako nharoka pavakangosimudza mubva robhodhi vakumanaka zvese unengoita ngondipiitire uchiziva kuti utakura ndubu kunorwadza naiwe unombosaira kuti iwe unozokuti neni manzi isusu ndiende kamutakura makore mangani andaikuti kwaidzi ndirikoma ndakangotakura mwana hapana anaomba murasa usanyofonera mwanewo aiwa nai mwana yanga ndakwana nguye kunyatotamba iwe ndisesongamena toitere kuti tidaidze vana mbuya kuno vana mbuya nyamukuta waita kukudza kuti rarai magana kana ndinyorerwa manotsi Chadi ndipone ndipinda kingoza
Shandu kunyatsora chaita. Zandoenda zvese. Iwo ndotonzwa kuti Iwe ndomaoneka nguwa iyi. Haufa kunyanya. kana zvakadai nditoda sezvimandere. Mbuya kamanzwa achimwirira bwana nyando manzwa munhu wacho kumwirira andere. Tipora cha. Mvura. Ai, ndanje bwana. Bwana mwaka. Ndamzomka Saka zvine chipinda. Kuti wasweet. kutora mukaka zvanzi mukaka. Ndidire mukaka. Kwadi ngoje zvona. Ndina zvazvinokwana. Zakusangurutsa. Ndoenda zvese chero mvura yacho uri. Mvura ndinanda zvona. Ko andi zvinoenderana nemvura ere mukaka uzomwa. Ndozonzanzirika iti makorokoto. Akunotenderwa ndondo nona ndakafita. Nditotori hapo. Asi Mungala. Ngapeta chinozowota. Swadzika naye, ukutuma mwana kanaye. Kani. ayi. Ndikaba kungongo kunyanya metso. Kuna ndije. Kura kwemdango. Ngotaura kuti uri kuda nyama yatiri. Kana wakutaura kuti uri kuzonge ndikunwa nyama yatiri, woti ndiri kunwa nyama yatiri. Unoza kubira kusinda ndinonza kutonzwa kuti nge ukunwa nyama yatiri. Apa njani yoenda karara. Maitiro wakuita yake. Unocha ncha. Kuti mwana tanzi nyama yagaro inona akakutika. Nze. Mukakongo. Ya no. Akira ni ngoni ngombe. Skiro kabari. Last week. Mwati ceremony bitaumta. Ceremony kamba ukude. Kana nobita. Ndakuza titimidza tsarana sekwangu. Iyo pamwana sekuru wako ndo atibatsira kuti kushaura kuti ngomwe. Kana wada wadaiti. Na vile vile. Ya kana. Ya vile vinakabata za mboga. Ati sana nini ya vile. Ndanzwa kubatika. Ndanzwa nofunge kuti amadza kusensi mwandiregere. Unozachi. Ndanzwa kubatika ndona sichi. Ngoye ere pane nemusi yaita zvinhu zvinoenda. Nasi ndosvika pakuchangana. Chizonze. Uzati kada kunzvira tipino. Ngakura nezvimbisa musoro. Chiwe tipense nyaya dziripo. Hachauye. Shuwa izvezve kusvika izvezve wakumana. Aiwakati. Unozva zvakaoma. Iwe. Asi kana uchinge waroorwa unokurasirirwa mukadzi. Muafrika kuroorwa kurasirirwa. Vanhu uba kunyorerwa ngoti hambe neikoko unosvika pakufa. Mira kaniwe. Hey, name. Swadi, ndopauri. Unombozana mapedzero aita tsuro dzangu. Chipipatsira kubata. Aiyo. Dzasara tsuro idzo. Unombondera dzakaita. Imosha yangu ene pauri ne. Aiyo. Naivedo dzagidi. Ndikuda nyametsuro kadi. Kana ichibhanga ibvisai dzitsuro dzangu dzasara mbiri. Uramba uchingori dzopera dzese. Zvazoita. Ore ndokurera iyi. Nduraire chero iyi yandandabata. Uyu mukono. Saka zvozive. Hadziya chinosara ndeiwa nevimwe. Unozotsvaga kana hakuchina netsuro izvozvi. Ndinde kandasara netsuro muno.
Handisina dzembeu. Mbeu kudi kurima here naiwe shati. Aiwa manina ndizokujairirwa manina. Handizokujairirwa shati. Shati handizokujairirwa. Handidi. Nduraya kusura. Shati neswa zvakuita. Aiwa story na. Shati neswa here zvakuita. Inzwa Kachikuparadza. Andirunza unoturu. Chingurwa nechidhina ndichidonha ubvonyeso chatu. Tapedza nini? Numba isi maoko. Dosura doto ndijosina basi. Totozvidawo tese mwana totomudawo but kana wodya tsuro dzacho unondidi. Nesha ndikudzichengetera tsuro. Wakapedza dzidza dzakaona pawaididya dzakaona kwamudza. Ndakadya 4 chete. 4 chete ndozvakuti kwasara 2. So kwasara 2 dzimwe dzacho ndodzwaniri. Ndikaukora. Mwana wakana kufanira zvinoti. Hazvineti. Katiwirana. Mwana wakana kufanira. Katiwirana. Kuti fi. Oira na kuti sei. Muzvandichainoita. Ndinotenga nyama yetsuro. Oyana. Ora pamari yacho inenge isiri fresh nyama yetsuro. Ndikuti pamari yacho unotengesa nyama yetsuro. Chiuraya wanotsvaga imwe tsuro wotenga imwe tsuro. Hakuchina. Ndapera dzenda kupi. Ora tipane pawo mwana pane tsuro. Aina ndifambe. Wakadwana ikoko. Azuri kusafamba zorota hauna. Wakadwana ikoko unongonodzokera ikoko wotenga. Kana tsiri kuwanika izvozvo tangoidya tozvitenga nguva yacho dzakuwanika. Mukaka wazomwa. Ndinoda mukaka. Ndindisangira mukaka wedzonididi. Mukaka wedzonididi. Bayo. Ndindisangira mukaka wedzonididi. Ndindisangira mukaka wedzonididi. Ndindisangira ndinodzinzwa. Kunzinzwa kundisinzwa ndindibatsira. Majerenyedzi akarumura maniwe. Akarumura. Zvese dzotopera papa. Nachingoti uita kunge nhumbu yacho inenge iri pamuromo. Uchiona zvinetsa ngaibvi zvitori nani. Nezvi yakura. Haichabvubvi ndozvisiya. Tsuro dzangu dzotopera. Nemo unatiza ungaona uye. Mwe wauda kudya ivi. Daddy. Zini zvangu. Kuzonzi mugara panzi ikuti. Kungani ndini mukadzi washadhi wanouya zamani. Dai pandakauya paya. Zini zvangu. Manje hanzi. Wazvichika mudzimba muka mune zvinonetsa zvakawandisa. Zvinonetsa zvakawandisa. Ndakangotadza kungonzwanana padiki apa zvokutozoita tiri. Shadhi wacho ari peri ndiyena ndatoira zvomwe. Mhene zuva rikutorumba mawa tinotozwa kuti mutirese yavo. Kule zvari. Mhene umba mawomo. Asi matone time muri papa. Ndopanda kugara panapa. Kati ndenge zitakora kwamakaita kwabva kuti mugare muplastic sokuti ange munhu ari kuruko. Ndodzinoita light nopova kutofuga sadza kudai ka. Ndatonzwa nechando. Akatokuregera achiita kuti mutoragare pamufuga masazi kudai. Ari mere mudheni ndimwo. Ndangoona vatidarire papa sikuzatapi vadzokerera sasa nhange varimo mboendai monoka pakaiparika ndimbomuonekana ari mupepa. Alright. Kati ngasadaro. Shadi. Hello, Yan? Jeza, ndauya uzobona. I'm coming. Achiji. Udasi. Boguranga beto. Izona zizira zirisi. Bonzo. Turan laksa jago. Pakai.
Nanguti sikalanja kapana bodo kampana kakaiden bolong keso. Cai zaman ukuran. Apa itu muncul? Bagai bang. Aja tu diwakil dulu wakil udah benar bawa dengan usang oleh itu. Itu yang enda kue bozi. Aku suka muka. Akaza kondo ndi mukazi muki. Kau kan dari zaman ini No problem. Dunia berapa? Sambira chimwe zamwe. Dalam brain dia. Isu mukashika mamwe Kalau jangan itu sini ni wis. Ayo kan tahu nak kami ni orang jadi jangan tu pun orang bukan waktu dalam dianti. Jadi seperti itu tuh. Ibu terus orang ngambil itu. Karena orang sawit, dia sawit. Sawit. Kau ni orang ni. Ada bagi mangkuk ni sekarang orang yo. Demi nak cemil bang. Cemil. Pandiri ni Cina. Kalau bukan apa ada. Apa di mana kita dah? Kamu nak kan campur aja mah. Yo itu campur aja aku. Dah itu zat pakai campur apa tu? Raga campur ada desa. Anda pun tidak tahu itu kalau kita jadi tinggal dengan ini kita itu boleh jadi orang tu boleh orang dah cool. Zaman ni. Orang dia muru yang kan dalam. Rakam. Dia muru cuma istilah. Semua tahu dah jadi. Bukan kan dalam di. Bukan kalau mana ni, Yesus mana pada itu sihir orang. Dia cuma apa? Dia ini. Di sini tahu karena dia mana orang tu. Hasilnya mana bos? Apa yang mana tu bos? Orang dia tu bukan jago. Yo cino isu indah bos ada orang cewek orang. Iyo kan cakap asiman pun cing. Isu indah kau nak ni. Ada siapa? Ini kan sih, jam boleh mungkin kan ya, sebab John Sunni. Apa yang mau terkongsi berani ada. Ayo, jangan dulu dah dulu saya coba apa ini nama orang tu. Sangat bagus. Asyik ni. Ayo, anda ada dia, wajib sisi kakan ram. Awan. Ya, semua siapa macam semua berapa lebar. Dulu udah ready. Di bawah awan bermana jadi rumah kita sekarang. Orang ni susah. Maybe yang ni buat piece of money. Bagi mana? Bukan semua mana juga. Aku mau ni sana, masa tu mana Iran? Tapi sana orang pun Iran pun nak buat pun piece of money. Bukan ni sana. Masa tu ni orang dah sempat ni orang beda agak super dari orang sama ni tahu ni mana ini. Kau dah cuma mama aku di sana apa? Mana sama? Enjoy kawan ini ya. Dah tu jangan dah tu tunggan di naik wajib dia tu sama kan dia semua dah ni. Ini apa? Cuma kau baca. Kalau nak kau baca tu tunggu kawan jadi kita isi auti di tuan yang simple. Ini orang ni itu orang itu dia orang. Nunggu saya kawan dah apa? Saya di bagian sekarang. Tapi deh, ni gua anda gua. Sekarang bukan. Gua kerja. Sama ya ini, aku try buat sendiri dah. Udah isu, udah mama sini cuma kita aja tidak apa. Anda kan kamu kakak itu ya. Berarti kita nama. Serius story, cigo. Mana baby dah? Wali, abis itu main udah dah. Ayo, lu coba cium lu tahu dah. Oh, aduh itu yang semua ya, boleh coba jualan. Semua kan dia kat twin kita. Dulu kamu. Maaf enggak kuliah.